right. Muri Zimbabwe ndadzoka manje. Nyaya iri panapa iri kupisa ende zvinhu zvindakambozvitaura ndichimbotsura vanhu vakawanda especially vese vanonzi social media creators. Ndakatawadza kuti komana musafe makaita mistake yekubuditsa madashboard enyu muchiratidza vanhu pa social media because maZimbabweans avadi kuona mumwe wavo achibudirira. But ndaita ngandopenga nchitaura nhasi pane shoko riri panapa riri kubudira riri kutenderera pari kunzoni social media influencers in Zimbabwe who earn money from platforms like YouTube and Facebook are now being told to sort out their taxes. Some influencers make a lot of money. For example, Madam Boss said she can earn over 20,000 in a good month from Facebook. Others like My Titi, Comic Elder, DJ Towers, Ritz, and Mama V are also earning from online content. The tax authority, ZIMRA, says all these earnings must be declared. Influencers have a chance to come forward and report their income before May 30, 2026 without heavy penalties. After that, those who do not pay taxes could face fines or legal action. Ndakakuudza ndakati inini onozati ayo right kitotombotanga kuti titombo iyi inotonesani because munenge uchitipa uchiti ndikupisa iwi ukaita mari sa mari yako muhomwe usaise mari pamuromo nekuti uchakonzeresera vamwe vanhu vanenge vakanyarara vari kudzimba dzavo vasina chavari kuziva. Dzungu chairo bvefefe kusadzikama amene kuti ndonyaya yekuti kukura nenhamo here wobva wati ndakuda kuratidzawo vanhu ndakuprova a point kune fellow creators. Imi makazvitarisa imimi nekuwanda kwamakaita imimi inini zvangu personally nemazira ndinoita babhadharira nita Facebook munhu akaita sa Madam Boss 20,000 anoiwana sei paFacebook? How? Anoiwana how from Facebook, from Meta ya zvimanikiri zvesvo zvekutozvigadzirira matambudziko ekunyeba. Zvimapeji zvake zvisiri even monetized. Zvicontent zvake zvari kugadzirira vanhu vanoona vanhu kuZimbabwe chete. It's not even international content. Vafana vairova mari dzodzo the likes of Anataita nane. Vakatozozviona kuti takaita ma mistakes but iko zvinenge zvavakugadzirwa futi ma problems zvakuvatera zvavakambotaura kuti kumeka mari. Vakutotarisa kuti wakavaka imba yako iwe toda kutoona kuti kubva kumashure wakabhadharira mataxes uya uripoti mari yacho kuZIMRA. Imagine ndakakuudza ndikati government yenyu iri kuona iwo mwana mutema iwo uchibudirira iwo without involvement yawo ukatonzwa walotita mari something chauri kuita iwo vanofanira kukisa muhapkaso wosvika uchi sorry vakuru ndandizoda iso ndazoita mari right wachiri kuudza zvekuita iwo not kuti from nowhere ungonzi uri kuningirana but tichitaura you guys you don't listen nemuchiti hai nonsense dzikutaura saka izvo so it's said that ndiani wanga uri kuita noizi apafana ana ketina na hulenge ndemaloto what muri kutodiwa futi paboss muri kunzi muri kuita ma live pa Facebook saka vanenge kuti titone kuti muri kuita mari. These guys vari kukanganwa chinjiri simple panapa ZIMRA nedzungura yaro iri kuita these things zvakamanikana zvichinzi zviri monetized azvisi monetized kuZimbabwe. Facebook is not monetizing in Zimbabwe. Saka anongosvika ongoti tiratidze mungatiudza kuti tikuita mari online tichitiudzaika kuti toitora sei mari yacho. Mari iri kupindira ku South Africa inonzi yobhadhara tax kuZimbabwe how? Zvinofamba sei? But they are not willing kuti vanga zvininga bozi chinja tongogazeti kuti nzi aiwa vari kuita mari ngatidile nawo. Izvo zvava kutageta vanhu vakaita sana Ola 7 DJ Sparks ndiani umwe Zigo ndiani numwe meno vese ari ma YouTube kana kina ana slide media nani vese vave vakudiwa kuti vange vachibhadhara mari vada kuona kuti matax acho vari kubhadhara here kuti vajikirwe mari neZIMRA kuti vajikirwe zvaita sekungojikirwa chete yakambocontributa chii yakamboisa chii kuti alright vafanira kuti mubudirire muite something chinobatika hapana kana one kungotanga kutoti toda kuti kujikirai mari utaura kuti vanhu ivavo vanoda kuti munhu mutema abudirire iwewe ndawakanimi makambozvinzwa kupi ndolega as if ndovega chete vatanga kutoona kuti okay kuri kuita mazerevenue akadai so vaimbi vanga vari kuchema chinzi muimba powa $16 muimba powa $8 muimba powa $5 pagore rese kuti dhaunza mari yako tinayo kuZIMRA tine 5 tine 20 tine 30 vamwe vakatosvika pakutoramwa kuti atiite zvinhu zvakadaro but now makutofoswa kunzi toda kutotorera munhu wese social media creator uri kutozviitira mates dzako
inini ndakachallenge kunaona wakawanda panapa. Zvakadhakwa zvaunenge uchiita, una mari, hapana kana mari apa, wakadhakwa, vamwe vachititsvaga basa, what zvakawanda zvaitaurwa. Handiti I'm not that kind of person wekuti ndobva ndazoti mira ndiuye ndiite show off ndikuratidze kuti no ndiri kuisangana nayo. It's not like that. Hatishande tichidaro, hativhunduke, hatitomboto, hatitomboite izvozvo because we know ndimunenge muchirova kuti tuma investigations twechinherera tokudzungaira, munofunga kuti munhu wese akapusawo ngemimi. Imimi makatozotanga kutopinzwawo zvimabasa zvemakutopuhwa training yekunzi muchitanga enda unotsvaga, enda unoti ninga una mari, anobva abudisa kuti iwe ndiri kutorowa mari yakadai so, mungozvikuwarira izvozvo. So this is bad news kune chinhu chese chinonzi creator. Akomana kando kunonzi kusangana negore dema pakati pegore. Igore dema iri. Ende ndine uropo kuti ndinge ndichitaura mashoko akadai so, asi igore dema zvinhu izvozvo zvakaoma vedu, hazvigamuchirike kutaura chokwadi chaicho chisingaputse ukama. Hazvigamuchirike zvinhu izvi. From Norway shamari. Kunzi right, mese bhadharai mari, you must pay. Why vanhu vachinzi vafanira kubhadhara? Why vanhu vari kufoswa kunzi unge uchinge uri kutinzi hakunobhadhara? Chauri kumbofira chii? Bhadhara, buditsa mari, unofanira kutoisa something, siya something wewe, une problem here nezvinhu zvacho izvozvo, pana ari kupikisa here ipapapo. Obviously unokwanisa kunge usiri kupikisa, but this is not good. Wakutodyirwa mari because of vanhu vanenge I always believe these people ndo vari kutoshandiswa nevanhu ivava kuti vakanganise upenyu hwevafanha vari kutosvagirwa mari. Zvinhu zvakaoma, haunombobvira wakafunga kuti tinoda kucreata industry yacho kuti chinge chimeka sense kana kumbowapo equipment. Munhu anozvitangira zvinhu zvake ari kumba kwake, otenga everything, equipment zvese, munozongobudikira chete mototi mari yauri kutowana iyo bhadhara something. Ini hangu daenda ndirini zvokuti hanzi kuti munozoendeswa kuchi. Just that I would never come there. I've never. Handiuye kunyika kwenyiko kuitai madhiri enyu. Asi chero dai ndikunzi ndaritipo unonyeba kana dollar mamusingaridyi. Boss ndatanga kungokudza zvinhu zvekupenga ndokudza kuti iwe hazvina proof izvi. Hazvina mari iri kupinda. Unozviramba sei? Unofanira kuuya udeclare ndotoenda ndokuratidza izero. Ndotanga tochikunetsai manje kuti since manga matoisa interest kuti muri kudawo kuwanawo something pane zvinhu zviri kubenefitwa nevana izvi, chitobva matovabatsirai kuti vatomeka mari vatoningina sei. Imimi makazvitasa, do you think kuti kana vanzi vari kutora matwe unofunga kuti zvimaskitsi zvezvo zvavanoita zvinowana 20,000 per month? Are you serious? Vapana vaya vanenge vachingota dzungu ananigirikini vamwana ana mamusha kuti vangobva vakato John comes to town too late, otosvika ototi tatoita mari, maskitsi abhadhara kuti asiye kwacho. Muzvizive imimi. But it looks like ndo vanenge vachishandiswa ivo nesame system iyo kuti vange vachiuya vachiexpose vamwe. Because ukunyazoziva chokwadi, Madambosa haana kana mari anombofa yakarowa 20,000 yakadaro. Azviite kana achiti ari kumeka mari, inini ndokwanisa kumuchallenja toita video call ndoti vhura dashboard, ngatitiregedze kuti zvima screenshots anogadzirwa, open a dashboard, tipinde mudashboard tione kuti dashboard rako rakanonera kusvika papiwo chaizvo zvisiri zvekugadzirira zvimaningirikeni. Anoimeka hawo. Big creators mamwe chaivo vanototadza kuirowa mari iyoyo. Iwo ungakompare vanhu vakaita sana Madambosa, ungamukompare na title vanonyazogadzira content yacho every day. They create content for living. That lady haana content yaari kugadzira, arongomuka yongoposta guys zvakadai ngale what otopedza otodi ipi content yagadzirwa ipapo, oti ndawana 20,000 inonhongwa. 20,000 munoziva 20,000 US, 20,000 my foot. Fungenda boy kana zvisingaiti ndichiona zvakadaro because ndinozviziva kune vafana vakawanda vari kuti I know this struggle, this journey, ndo understand. Hakuna chimwe ungatondondudza motondudza dzimwe nyaya, not this journey. I know this journey from day one. Uchisakara nekutenga data, they don't care. Havaende kuti vanotanga unonegotiate kuti aiwa data ngarichingovo riri affordable. Do you think kuti dai pasina team diaspora unofunga kuti pana kana one ichi kana dollar racho zvima social media zvacho zviri kunikiko kwawewo? Do you think so?
but because of those people who are in diaspora vari kune data racho riri affordable. Ukatarisa munhu wese ari uko ari kuona arinoona even content or anything anongocomplaina data rangu rakudzodhura. Those guys they are not even supported. Havangana chanosupporta nonsense dzega data rangu wamanikidzwa iri kuuya kuti utarise munhu wacho. Those are the same people vanotanga kunokoza maproblems vakutanga kuti saka vari kuita mari ngavatorohwa tax iyo. Unorohesa munhu netax iwo mambo isa chii pane here kana funding or anything chekuti zvinokwanisa kunzwisisika kana kuvadedza uyai guys mutinge tichiregister tese apa taregister komana zvakanakira kuti zvakadai and hazvifanira kunge zviri by force. Munhu anofanira kuita choice kuti no ndiri willing kuregister kana kuti handisi willing kuregister, handisi kuda kana kuti ndiri munhu womushikashika. Munobowa stereke nenyaya yekudzungaira iyoyo. Tikumeka mari ipi yamunomeka iyo 20,000 mimi ndamunotamadhabhosa ndanda 20,000 mandi anoiwana nechi. Vhurai kapeji rake munoverenga mavideo aripo, muverenga maviews akaita month yese, mobva macalculate kuti Facebook iri kubhadhara mari ipi million views. Munotarisa izvezvi page rake the whole page rese harina kana 1 million views month yese. Kana ndora ngatiti let's pretend kuti aripo ngatiti haana kana 5 million views. Saka mutaura kuti 5 million views dzinobhadhara mari kuFacebook, iyo pa 1 million views iri kutobhadhara $2 kana $50. Chii chakadaro ichocho nai $50 kana $5 per million views. Saka unoda millions mangani kuti ubate 20,000. Asa kutoonekwa ne-international ngirikini community zvekudaro everyday. Kukwana hakubhadhariswi, kukwana mahara.